University of Zimbabwe lecturers have embarked on a protest against slave wages, demanding fair remuneration and better working conditions. Sanapena mashoko nemavideos amakaona ayo maprotests ekuUZ achiva successful. Muchiona vanhu vachiratidzira, vachiimba masongs, aiwa vachimacha, vachiti panguva ino aiwa maslave wages atiri kupiwa hatichatombomade, they must improve our working conditions. Vari kuonekwa kunzi malecturers vaimbowana kuma 1200 minimum US$ per month. Right now vari kuwaniswa mari dzinosvika 300 $250. Sanapena mashoko abudanyirwa panapa nogona subscribe like on the bell icon. Tipina panapa munomodo wanikwa muchinzi. This is ZVAITWA addressing university lecturers, including professors, in the University of Zimbabwe today in Harare. He is the legal advisor for the Association of University Teachers and at the University of Zimbabwe, and also a law lecturer at the same university. Visai said the strike by the academics is not just about the lecturers who earn 4,181 rand a month, but also about the underpaid working class of Zimbabwe. Ndomashoko anobudanyirwa panapa zvinzi this strike yaitiwa nemauniversity lecturers panguva ino vari kuti aiwa panguva ino maprotest kana kuti kuratidzira kwaitiwa nemalecturers uku hakuzongori kwemalecturers epaUZ chete vari underpaid vachipiwa $230 per month, but vari kutomirira mwana wese, muticha wese, every government employee ari kuonekwa kunzi aiwa he or she is underpaid. Panguva ino vachiti aiwa this successful protest aiwa acharamba achiitika kana the regime ikaramba isingaiti change, and they are going to strike. Havasi kuzodzidzisa, and education yenyika yeZimbabwe ichatozodzikira kusvika vaisa change, kusvikira vaisa masolutions to these problems. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.